Chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munada sonokofunza depapi hatimboshaikwa Kain dia unutera moda dana ini lo biasa ini. Ayo sih guys, sudah kan segera. Cuy itu, aku nak kita jangan tambah segera dulu lah. Asyik baru ke baju. Dia baru ini. Apa nak jawab? Apa jawab?
Regandubude pasina naro pangupane chidoma. Iwe. Yo mzukuru gera pa Umbani wako. uyu akagara pa ndiana wako. Muno wako. Murume wako. Uyu adabwera sidade. Uyu anzimbo ya Harare. Nikampata kale ufiti. Ande urambata ni ule kwa uroi wake. Ndampata. Anzi zvandikambata kudaro ni yeye uroi wake. Ndabwera kuno. Ndio badzoka kuno kumba kwake. Ndobakana kuti ine ufiti wangu pamati pare ida kusira mkazi wangu. Ine mukafuna ndiva ndipeni achivuro ida kusira mkazi wangu ukuthi tinacho. Pakadzoka kuno akatanga kufamba chitaura umusha kuti aina sisina uroi asarira kumkazi wangu. Kana inini sekumcha kuti uraye zve. Asi makada kundiuraya nandife noti uroi pandira pasisina wapa mukadzi wangu. Saka yo mukadzi wangu nhasi uri kuti ndini yaye uroi wako. Uyu adakupasa uroi. Uyu murume wakakuberekesa uroi. Hama zako ziri kupi? Hama dzako dziri kupi? Pane hama dzake ero. Uona uyu? Hanzi uri kuona here murume wako? Ana mosha. Hanzi ane mhosva. Iwe munomusha uri mutoro. Iwe uri mutoro wakauya munomusha wakachena usina kana uroi. Usina kana uroi. Uyu adakukanganisa kuti. Uyu ndobva akuberekesa uroi wake. Iwewe nhasi wamuroi nekuda kweuyu ndiye akagadza uroi wake pauri. Uri kuti kudii naye murume wako? Uri kuti kudii naye murume wako zvaakaita akagonera kana ndakataza? Muzukuru. Isu tiri kuti yokuziva. Hanzi inini handina kuti iwe uri kuziva ndiri kukuudza zvakaitwa nemurume wako. Akasaina kuti iwe ndofuna kusara kuchiuraya dzinza. Hanzi uyu akasaina zvikwambo zvake zvakabata akazviberekesa pazita rako akazviteketera kuti zvipote zvichiuraya dzinza kuti dzinza rakafamba robata iwewe kuti uri muroi. Uyu Asi ari kutsvaka mushonga. Chitokisi ndiye akatsvaga mushonga yakaigadza. Iwe Chitokisi. kwara ndiri bopata. Hanzi kwara ndokubata here. Haukuziva kwara here. Ati. Ini taswa undizire. Hanzi inini sitati kutasva undizive here. Ogara unondiona. Okay. Hanzi unondiona kwara here ukaona. Kokuno ndikuya ndauya ndega musha mako. Iwe ndakubata uroi ukuti sei. Nhasi ndauya ndega muno musha mako tsvimbo yangu yakubata uroi negirazi rangu rakubata uroi iwe kuti kudini uroi wandakubata. Ndikutati iwewe uda kusiya uroi here kana uda kusira mukadzi. Ndiri kuti iwe uroi ukuuda uda kusira mukadzi. Uyu ndada kuuraya kau. Iwe hanzi murume Uyu ndada kuuraya kau. murume wako Chitokisi ndiye ada kuuraya. Mudzimu wako kuramba uroi iwewe. Asi midzimu yako iri kuramba uroi. Ndoda kuurayira. Saka kuramba kuti midzimu yako Chitokisi agumbuka nazvo napauda kuuraya. Iwe Chitokisi. nyaya yako yatainga pano tayazvisa zvinhu zvangu. Nyaya yako yatenga mutazobvisa zvikwambo zvako zvakabata iwe vakazvitengetera pamukadzi wako zvipedze kuuraya mhuri yako. Tizvibate tizvisiye. Tizvibate here tizvisiye. Aiwa haana chinhu ngatidzokere. Mama wacho Ngatinyararei, vanhu vari kusunga ngavasungire vakanyarara, ngatinyararei. Ngatinyararei, nhai makana sekuru vako. unobatsira vanoda kubatsirwa. Chitokisi ati zvikwambo zvake achiri kuda kumbouraya hama dzake 20 ndokuti azosarenda. Hama dzake
zvekuti uri mwana mukomana mukuru hatina basa nazvo kudatora nyaya zvikwambo bata zvikwambo zvangu pano zvanhu mimi murutohwara mutohwariswa sekura saka chiregai mungaoni murwe munoroya here munoona murwe fungai bako vamwe sande kucheground iwe chitoksirani pamberi pamasekuru awafana kutungamira bradho mukadzi wakakinira kana muchida kuti sekuru apfeke munovapinde asina kupfeka nhasi mune tiona tidhoma nhasi tidhoma temusha menyu iwe patsogoro pamurabazha watoyi ine mambuyo macho zvemara iwe tasoakumana nadhina arunza apa jirani.
Sure. Okay. Singo. Mbona mkaraji? Mnachimwa Moko moko mleko. Amatodira nini mbora mako? Watu wane mako? Sekuru zaitu doma twego kundirowa pano panogara mafo. Ewe, tarisa pano zvinhu zvakapanja. Ndiri muzezuri ndikasiyana nawo makorekora. Anofunda Matara. Matara njala mai. Machukunda. Aina ukama ni machukunda ngare kudibari zvipapo zvawo nekomba yani zvipapo machukunda uno. Kuva muranga. Ngamjuzi na grupu wako. Mzuguru. Yakun. Ya, Naona mwana. yakuna mwana mzuguru yakuta zeko. Ina nawe chidoma. Una mwana ni chidoma. Ana cha. Atamani mwana wako. Anda pesa pale kidogo. Wewe ni chidoma. Hata. Chekera phone daste kura Korea. Dipya kabodra. Uyo wangale. Opezo ongo wosile mu. Mwana ni chidoma bwana. Amuzari kupiko. Muzezhinjaba. Ndaba ira. Usiro muzezhinji. Andipamwa. Oda dodo. Anotemba uma. Aya, iwe. So dispuka ba. So dispuka ti. Uone. Vanhu vese munyatsoona zvakanaka zvikuita seku. Awene begi banza. Iwe. Kana sura bega anda kusubata fanya chifamu. Dabani. Dabani Chaitika pa mapinda mumbana sekuru. anda kupata bega takoni genda. Hamulacha Ndio ati ndio. Sasa ndio
Ita iso. One police net police kana pusa sabu. Kana pusa net. Mupulisa wa mambo. Kana pusa wa mambo. Hapo tukudane simbi. Ni simbi. Aya kana simba na basi. Simba dada. Ari wa mbele pako. Police wa mata. Ana chano bata. Chano ita sei. Ni somsomi. Andilo. Kana msingaje mwenye mkazongo ndo tuamua.